hazvina kumira mushe. Zvonzi these guys veCentral Committee right now they are being forced kuti vaende kuPrigap Farm. Panapa kunyasi kuonekwa kunzi vakomana ava they are now being clipped their wings. Zvangoita vana General Sanyatwe vamwe kuona panguva ino they've been fired kubva kumauto vakatandaniswa navo vagurana masports ministry. Kwanyasi kuratidza kuti kudzikisirwa kwanyasi kuonekwa kunzi kunotonyadzisa chaiko. Ndisandapinda mashoko obuda pamusoro pePrigap meeting iriko muzvara nhasi. Mashoko ari kunyasi kuonekwa kunzi these guys panguva ino vakungofollowa makommands avari kupiwa. Subscribe like on the bell continue apa naendo yaLynn M anoposta general vamuri kuona kudonyera chiti ED has forced every member of the Central Committee and the Politburo to attend the meeting at the Prigap Farm where the ED 2030 rituals are held. This is a plot to clip his wings like they did to General Sanyatwe. Today, we will see if General Muuto wechokwadi kana kuti kwete. If he appears at the Dr. Oxy shrine at the Prigap Farm, then he is part of the CC's masquandering as Mauto. Ndio mashoko ari kuda panguva ino achinzi nhasi ngatimire tione tikamona general variko kuPrigap chat. Nyika yese chiziva kuti general mapapiro avo anyasi kuklipiwa. Hapana kwavachaenda, hapana chavachataura. General zvaendwa. Mashoko ari kuda panguva ino yatogona naLynn M achiti panapa tonyasa kuona kuti these guys they've been consolidated, they've been captured, inclusive in a vessel. Hatuna kuti most of the people panguva ino havachakwanisi kuvoice against the ruling party. Ukangoona kwakunzi kuPrigap ikoko akumboendi munhu asiri kusapota 2030 ndo chikwadi chofanira kuzikanwa nemunhu wese. Ukangoona kusvika kuPrigap chat wotozoti watosvika pashiraini ye2030 plan. Mashoko ari kuzapotsanangurwa naLynn M achiti hatiri kuona kuti VP Kosanochoka marumors akambotenderai kunzi he was banned kuti asa-expose corruption and the likes. Panguva ino people they are waiting to see kuti if general vari muuto wechokwadi pane action yavachazoimplement here kana kuisa kuti vastope this zvigananda. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vapinda comment section medu mutudze mafunguro enyu. So subscribe or like pamwe chete nokuturn on the bell icon.